Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera raMambo Mutasa. Zvese ndo zvechokwadi. Zvendichataura ngezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Ini ndinozvetsveta Daniel Mutongeni. Ndakabarwa 1941, 12 September 1941. Ndakaamba kugara munzvimbo iyi muna 1970. Kubva muna 1970 muna ana March kwabva ndatangisa kuchisenza ndichifenza nzvimbo yangu. Ndakafenza nzvimbo musha wangu wese kubva muna 1970 kusvika muna 1973 ndanga ndapedza kufenza. Musha wangu wese wakatenderedzwa ngefenzi. Hapana pendinoti apa nhasi uno fenzi yaora. Kubva 1970 yaora, asi musha wangu wese wakatenderedzwa ngefenzi. Hapana chimwe chendingatutsira kunze paipo. Nyaya yandiunza pano, chandinetsa nhasi uno, wasikana wekwakavhinga wapinda mukati mwemunda wangu, wapuka waya kupinda mukati mwemunda wangu, wechiti munda wamai wavo hazi waisorimwa ndimai wedu. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvese ndo zvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndobatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ngaave mubatsiri wangu. Inini handina zvizhinji pamusoro Mambo Mutasa, pamusoro yemudari wese. Inini handina zvizhinji zvandinogona kutaura panhasi, nokuti nyaya yedu iyi inyaya yakatotungwa kare ikapera. Chandinogona kupai itsamba dzandinadzo dzakabva kwashe wedu Samanga, ndo dzandingakwanise kuita kuti muite umbowo nadzo. Right, asi pandora kubatsirai nditoti mukaona iri kudari rimwe timinzi yakaupera yakaperesa dai yanga yakapera ida isina kuya munhu. Uyu munda pane fenzi risotaura kurita. Hauna fenzi. Hauna fenzi. Munda wedu isusu hauna fenzi. Munda wavo iwo hauna fenzi kusaidi kwedu. Asi kuti chiripo mugano pamunda wavo Sorry.
ichi chasashanda application for interdict and maita application for interdict apasati pane judgment because muri kuenda kudanho rekumuswa 26 nhasi tenda ndi21 handiti so it means izvizvo zvazvishandi chiro chinoshanda ndeichi chamuri chakaita sei chakapiwa naishe samanga right zvazvinoita manje ndoda kubatsire muone kuti tinoshandidzana sei madzichenei inoyi inoshanda sei appeal court yekuti munhu akatongwa naishe asakafadzwa kana kuti asakawirirana nemutongo waanenge apiwa naishe anoapira kwandiri kuti nditambe kuti nyaya ndiitarisise kuti nyaya iyoyo kuti yakamira zvakanaka here kutongwa kwayakaita yakatongwa zvakanaka here kana kuti yakatongwa zvakanaka. So zvazvinoreva ndezvokuti iyi judgment yakapiwa naishe haisi final nekuti wakatoapira against chii judgment iyoyo. Saka zviripo ndezvokuti saida ini ndokwaswa kuti zvakatongwa naishe ndizvo kana kuti handizvo. Kana zvisizvo topa zvatinge tafunga kuti zvatitaona tatarisa kuti ndo zviri correct handizvo. Saka iyi haikutadzisi kuya kudare kunoku ndiyo yatokonzeresa kuti muye padare panapa iyi nekuti awa havasi kufara nemutongo upi ndosakauzoya kunoku. Asi imimi zvamakazoita apa makabva machizoenda manje kwamajistrate uku mubva ndiri kukumbirawo interdict application for interdict yekuti avo wamiswe kufenza kurima kuita sei nezvese panzvimbo ipi iyoyo handiti. Asi izvo zvinhu zvitakamira izvo zvizvo nyaya iyi yasati yatopinda mudare macho pamajistrate ichazopinda musi wa26. Saka izvo zvibepa renyiro harina mutombo, saka hatikwanisi kurishandisa munomu. Zvakafanana nekuti mwana waaplya kumutana teachers college kuti uda kuita teacher wobva adaiswa kuinterview tsamba yekuti uya kuinterview musi wa4 yobva yauya. Isusu tobva tatotanga kuti vachitomupai mari yaticha waaticha handizvo. Munomirira kusvika chii aita interview apasa wobva azopinda kuti wakutsvena kuita chii ticha. Kudaidzwa kuinterview hazvirevi kuti chii watoticha kana kuti watowana nzvimbo. Zvimwe chete zvamakaita makaaplya kuti umwe munhu amiswe asi hamusati mataurirwa ba kuti zvamataura kana zviripo zvinokodzera here kuti amire kana kuti aenderere mberi. Saka hatichitori chipepa izvo chechii sejudgment handizvo right. Saka nyaya yenyu zvainongoda chete inoda inspection in loco wondevhare rini nasingani nasi nasi. Saka 26 is next week. Is it Thursday or Friday? Wednesday. Wednesday. Right, okay. Saka endea inspection before Wednesday. Wakudzika watarisa inspection in local. Waona kuti pamutaura imi kuti fenzi yenyu yamakaisa 1970 yanga iri apo. Avo vanofanira kuchidzika waona kuti ichokwadi here chamutaura kuti fenzi yanga iripo pa1970 kana kuti fenzi hapadii hapana. Then avo vari kutaura kuti takagara ipo 1957 pachada sabhuku pachada maneighbors vanhu vakatenderedza vanoziva magariro ipapo vanhu vese vanenge vari wachipa umboo avo vakomana vachiona
kuti chokwadi here chikutaurwa namai avo kana kuti chokwadi here chikutaurwa nani nasekuru avo. Saka vari kudzika ikoko matichi saka Tuesday dzika ikoko Tuesday. Saka Tuesday ingaimese maoko vakomana vavo vatarisa zvimwe izvo. Titeza nisi Tuesday ingaimoko vakomana vasvika kuona panzvimbo pamauta mazuva sei Tuesday. Utaone panzvimbo yacho iri kutaurwa. Next case.